Ndamira pamberi pedanho ramambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Ndikanyimba ndichabatwa nemhosva. Mwari arimbatsira. Mwari arimubatsiri wangu. Inini ndiri mumhangari, ndakamhangarira murume wangu. Ndakaroorwa 1972 mumusha muina mbuya. Sezani wakanga afa 68. Izvo ndaroorwa ndakagara nambuya kwemakore akati izvo taigara mbuya aichitaura kuti iwe kufa kuita murume wangu Isaac wanga asikamboti baba wanhingi wainyazoti Isaac kufa kuita murume wangu Isaac murume wangu uyu unondituka akandouya kubva kubasa akauya unondituka zvinoini handina kuzvitora serious kuzoti tagara shuwa akauyawo munondizwa ndotaidzana namai ndombomutsiura kuti baba munoda rongei mai haazarwoba zvikazi ina handidi kujaidza vanhu tagara kundoona ndiko kupenyu ndikati inini mumusha medu baba wangu angaina wakadzi waini wana tanga tiri 12 asi hakuna kana wakambotaidzana namai inini kana namai kuru takagara zvakanaka munongoda rongei hazvizarwoba kutuka mai ndichimutsiura kuti pamwe zvimwe munhu ongodini munhu unotsiurika haana kutsiurika yepano mbuya uya wazokura waona kuti makore angu adini afamba kwakubva adaidza mwana wababa munini wekumwe umba ndokubva adaidza iye murume wangu zvikazi izwa tiri wangani muno mwana wababa munini zvikazi tiri watatu zvikazi izwa izvo ndoda kutaurira mwana wangu uyu unondituka ndikafa handibudi mumba make ndiri kutaurira iwewe tiri watatu ndinenge ndiri mumba make tagara mbuya uya wazofa hama dzake nangisa wakatotaurira kuhama dzake kuti inini mukororo wangu waidini waindituka musi uya aikwa ndiye kwakuchidaidzwa zvikazi iwe uyange hama dzambuya teto yedu aititaurira kuti waimutuka zvino tiripi akati akana handisi kuzokuripai handina kumbotuka mai handina kana uyezve futi nahana mari yepenjeniya ndinozotambira mari mbuya wakafa pakati pemwedzi ndinozotambira mari kupera kwemwedzi ava kati zvino kana varamba isusu hatisi kuzoikaba zvikazi kana mazvigona ngaadzokere kumoshari ndozoti ndaane mari ndazoripa wakabva wati kahanazvo munin'ina wacho uno ndiye wakazotobvisa mari kupa wana sekuru kuti munhu aonekweikwa zvino izvo tagara shuwa urwere inini naye manje kundorambawe indori noizi unozikana kupenhalonga ngenoizi unozikana pamapurisa ngenoizi unozikana kwadc izvo zvinhu nditori nemasamba ndakamboti kaendende kotore protection order pamwe unoti unozvidzora unga ndakatoisa petrol unga ndakatodira petrol hapana rugare uyezve wana ndine wana vari kurwara mukomana wangu mukuru une nhikwi iyi yagara makore kusvikira iye zvino izvi ndofunga yaane yakumaover 30 years mukomana mukuru mukomana mudiki unewo nhikwi yaane over 10 years zvino ndiri ngofungidzira kuti pamwe ndiko kundoshungurudzawo kwaaiita mai wake ndiyo nyaya yangu iyo mambo nedare saka imuda kubatsirwa nekuramba kwaari kuita kuti handina kutuka mai kuda kuti pane wanin'ina wacho waimbouya mukoma ngatifambe unobva abata matemo handidi kuzvizwa hama dzamai vacho dziri hama dzamai vacho hapana dzauya dzaifanira kunga dziripo dzizvizvireka kuti ndochii ndo pane nyaya bcause kana dzisipoka tiri kutaura nenyaya dzekuti kana tikabva munomu kowa kana tisida kufamba inini zvondandiri kufunga semunhu kuti tifambe wandazi yacho izvo nemunin'ina wacho wakahamba kare mukoma ngatifambe kuti tione chii chiri kunesa unobva aita noizi isikamboiti kutodzingirira munun'una nehanzvadzi ngematemo ndikati zvino kana tikadaidza vana sekuru kana tikati ngatigare nenoizi yake iyoyi tingozotonyara pana ana sekuru kutenda changanyiro zvizhinji zvataurwa namadzimai vangu manyepo chaivo mai awa mambo ndakasangana
1966 pazongora vachiita bhora paine mubhora ndopandakazosangana navo wari musikana wakazotanga kushanya kwedu 1968 vachisangana nababa vangu anga achirwara. Baba vangu akadaidza awa Muroora tubhii tikanzi mwanangu ndichengeterowo musha wangu. Mai vangu anga aripo havana kumboita kana kuti adaidze baba vangu. Kufunga wangu vanomba differences dzavo mai vangu nababa, asi ava ndo vakapiwa responsibility nemunin'ina wavo anonzi mai chinhano. Kalero ndichengeterewo mwana wangu. Takagara namai avo, inini ndichisenza mamutaro ndichengeta hanzvadzi dzavo vanasekuru Samson, hanzvadzi yabuda ndibudewo ndindaivachengeta zvakanaka. Ndikazobva ndikaenda Harare ndivachengeta vanasekuru Rabhisheki hama dzavo nemunin'ina wavo anonzi Helen nemhuri yake mumba mangu. Ndikazomusiyira mumba indogara mumba yegovernment ari field probation. Ndikati mai garai zvenyu zvataigarisana zvakanaka. Baba vavo Samubango ndaimurespekta zvakanyanyisisa. Briefcase randiinaro vakandipa ari mupenyu Samubango. Saka zvimwe zizhinji zvacho handidi hangu nditaure senguva yati haipereri. Saka zvakanaka saka nyaya yekutaurwa yekuti ndakatuka mai kwete, ini ndati nemubvana wangu musikana ngati mazera emwana wangu uyu ari apa akarwara jeko kuHarare ikoko, avanga vari kumusha namai ndiri kuHarare nevamwe vasikana vairi wapinda chikoro. Saka mwana akarwara jeko, ini tinda ndaiziva kuti jeko iri babakani kuramba mwana akada 3 days mwana achirwara. Baba ndiri kurwara kanyi. Ndikafonera kwakusati kwaita mafoni, ndikatumira soko kuna madzimai vangu ndikanzi tiri kuuya. Saka ndakazoenda kwatukuta, aipo vamwe vanonzi Satukuta vaigara pamusoro, unogara pamusoro apo. Mwana wacho anga aine musika Mbare. Iyeyo ndakasvika ndikati nhasi ndatadzawo kurara, mwana kurwara, ndatokumbira superintendent wedu. Saka ndiri ofu nhasi yekuti ndirapise mwana wangu. Ndakapiwa mawiri maadresi mairi, Quarterforth nekuGrenville. Ndopandakatora musikana wangu iye zvinezvi akatororwawo ane vana vake vaiti. Ndikutora musikana wangu iyeyo kutsvaga nhamba iya Grenville. Takasvika paumbai, tasvika paumbai patonoka kupira mumba imo. Ndakaona mudzimai wechikuru akanga ari mumba imo. Ndochitaurawo reason yangu ndati ai gogo ndatambudzika. Mwana 3 days achingochema ungoti ndikazi handijekweni. Ndikati handimbozivo. Sikasiko mai vacho ariko vachireva. Ndikati mai vacho ari kumusha tirobva kwaMutare kuvatsomba. Sikazi mai vakabva vapinda mubedroom mavo, vakabuda vapfeka juzi heti yavo yekubasa ravo. Angodzungisa so. Ndikanzi ko apa ndiri kuona gogo apa vanopfeka uniform yechechi. Ndiani gogo wari musha menyu? Ndikati gogo watinawo ndimai wangu inini, ndiwamupenya United Methodist Church. Achingoramba achidzungisa. Kaza zvakanaka, ibuda hako panze mumbamo. Vakasara vachishandira mubvana wangu iyeyo. Ndozobva ndadaidzwa mumba imomo kuti kaza muchimbomusiyai muzomutora mangwana. Kwakubva ndaenda zvangu kubasa kwangu. Saka after some days mwana uyu akaita zvakanaka. Inini wacho ndozoendawo kumusha kuti ndindoita feedback kune madzimai vangu. Ndakasvika zveshuwo vanga varipo. Sei mwana anonzi Sara mwana uyu. Kusara uri sei? Ndikati Sara wandani. Ndichitaura vese namai. Ameno uyu muramu
vanga asipo uyu wangazi handichazotanga aripo here asi wandakaona ndimai newakomana ndikati sikazi mwari aripo ngaakudzwe mwana sara watosimba ndikati hongu sikazi ari chii yanga chii ndikati handizivi ndakutaura namai wangu ndikati asi chiremba uyo wakataura zikati tiri kuona mudzimai wakura anopfeka uniform ndiye ane zvese izvozvi ndiri kutaurawo sezvandakataurirwa ikoko kana iriyo nyaya yekuti ndakatuka mai mambo very sorry asi handina kutuma kuti ndizvo zvacho ndiro kati ndakataura was relaying the message yandanga ndauya nayo saka auyu munun'una wangu one day akauya kumusha ini ndandirarara apa nemusikana basa adigara nagogo mai wedu uyu akasvika uyu asvika kumusha kuya wanga wariko nemusikana iyo utandara hawo manheru up to about 8 o'clock muzoti ozoenda kowaridzirwa kumba umwe kuti ndo imba yakati kure ingakuti about 50 meters kubva pana mai wachitorana anga manheru kuma 88 iye mudzimai wangu zikaza amaikuruwa mai zikaza baba mini hambai ndokuwaridzirei asi paumba pamai pa pane spare iripo dining iripo bedroom muriro zikaza hambai ndokuwaridzirei waawa mai vakatorana nemashitsi ako manyowani kuenda abva vaenda kuenda kumba kwangu inini mumba mangu imo ndine 4 roomed house panzvio kuti apinde amwaridzire musipeya abva pinda mubedroom mangu maya pinda mubedroom kwakumuwaridzira imomo zvakanakawo waku akati zvakanaka ndakudini ndakuenda pamimurara zvakanaka iyeyu munun'una wangu iyi aibva amuti maoko sori kubata iyi abva amuti maoko kuyo kwai tinokwana iyeyu taura mudzimai wangu pasi tinokwana mubedroom mangu noti musipeya mubedroom vakazonditaurira manje after 2 months mai ava manje ndo vakazonditaurira kuti zvakandiita baba mini norewei ndawawaridzira zvakanakawo kuti warare wakubata ruoko todhonza akanoziva uyai tirare tinokwana that was bad indeed vakazonditaurira manje enda furious maichengeterei nyaya tikada takanyatsobvunza tizwise maichengeterei zvakadaro saka now takazoti ndeitawo manje after some time mai uyu ndakazomubvunza nemudzimai wacho wanga waenda kuchechi mudzimai wangu tinopinda United Methodist wauya manje ndobva ndataurira muramo wangu uyarapa ndikati mai ndikutaurire zvepamwoyo pangu ndizvozvi ndo zvakaitani munene wangu hamene kuti vaita kuti ini kana vakati uyai tinokwana pamberi ipapo saka ndo nyaya yacho iripo yakanditirwadze ava ndivo ndozvavabvunza vamanje ava vari kuchechi avo ndakafona daidza mai avo takavadaidza vari kuchechi ava vane mudzimai wavo ndikati mai nyaya iyi hazve uyai tibva tapedza nyaya amicability tipedze kure zvakanaka ava mai havana kuuya vaza ndichiri kuchechi svikira iye uyu munun'una wangu mudzimai wake vakakwira havo bhazi wakadzokera ndo nyaya yacho yandiri kuti ndipindure kana paine zvimwe zvavada kuti vatutsire ndiri pano mambo ndinotaurawo
matemo Machimba. uye ungatana namatemo Zvakaita ngezvekuti awa manje awa vakatanga kupopota banzi akazoona kuti munhu wako ari kupi wakutaura manje wachini wamunin'ina wangu munhu wako ari kupi ndakandiri mukicheni mutsapi mangu ndichiweza mpini wangu ndikandezi yangu uyo wakapopota maningi iyeyo sikati munhu wako ari kupi zvakazodai zikazoda achipopoti kundipopotera ini ndakamuta iwe handisi kunyepa ndiri kunyepa here mai Zvakanyanya. zvakanaka ndiwo nyaya yacho mumambo wangu kana paine chandakatadza Kana uri pano, pane umwe uri pano. Uri pane pano. mwana mukuru ari pano maybe I think ndio kama kutaura magariro ya kuta maina baba ndamgusha chero because ngana mutaura nye wait how many years ago kwa 60s ndio yeshiri kutaura mbele hizo taura hizo azvita changamu zvinonzi kudzai Terence ndakazvarwa 1972 zvinondirwadza kuti ndiite mboo pakati pababa namai asi to me zvinondibatsira kuti uri magariro maina pachionye kunesa chii because you ndio mwana you see these things every day ya inini chaakundirwadza ndechekuti vanhu vari kutenderera asi ndikutaura kudai so ndakarasikirwa ine mwana kutaura kudai so ndatanga mudikwi kuma-6 ari pandamuka and for the past 13 years wanga uchindiita daily ndararama nekuedza kubatsirikana nemapiritsi kuti zviite nani mu13 years imomo maitika zvakawanda zvaitika mu13 years zvakutaurwa hazvo nhasi zvichinga baba vari kunzi vadai mai vachinzi vadai mbuya vachinzi vakadai asi nyaya iripo hombe ngeyekuti pane vanhu vari kubata vari kuda svikiro zvamamuchitaura izvozvo ndingaenda mberi ndingaenda kumashure asi ndikurwadziwa nekuti vanhu vari kuswera kukwira nekudzika vachiswera kutaura izvi neizvi pamberi penyu vachipedza nguva yevamwe vanhu vane nyaya isusu tichifanira kunga tichitaura nyaya yedu inini ndine mwana ari kuzorora akafa 2018 zvisina kutsarukana ndikafamba ndikazwa zvandakazwa ndikuiyoyo wandifambisa ndazwa zvandazwa zvakawanda chandisingaiti ndechekuti ndikwanise kudzoka kuuya kunokonfronta anyone kana kunouya kunorevenja kuna anyone kudzimwe nzvimbo kwandakaenda ndakanzi unoda here uchicrossa border network ichibata udaidzi kuti bva wataurwa alright ndingiri muridzi wechakati ashaika ndikati handisi kuda chandinoda kurapwa nekuti inini ndiri kurwara hongu mwana akashaika ndiri kuzviziva pane zvakaitika pamazuva akashaika mwana zvendisingakwanisi kutaurira ava ngekuti dzimweni zvenguva ndindotonongedza mumwe munhu pana but sorry tete ndakakudzingai panhamo ndandisingafaniri kukudzingai that was wrong ndine urombo pamberi pedare kuti ndakakudzingai ndandisingafaniri kukudzingai ndaifanira kungosiya zvazvakaita zvazvakaita ndine urombo tete ndichazobuditsa futi mashoko aya pamberi pevanhu rimwe gore but I was not supposed kukudzingai panhamo baumini ndakaramba kukubatai maoko because mwana akashaika musi wechishanu mangwanani Saturday vanhu vachichema Sunday vanhu vachichema
mande mwana achiviga ndopakauya baba mnini. Mupfungwa dzangu ndakati handingabati maoko wemunhu anga asipo pamazuva ese iwaya. To me ndakatsanangurira ndikati ndo zvakandirwadza ndosaka ndisina kubata imaoko. Plus tikadzoka kumashure kwakuine nyaya dzaitika. Mwana wangu inini akamanifesta, mwana musikana mukuru akabuditsa zita rateta. Tikambogara pasi semhuri nyaya yacho ikanjengeredzwa. Inini ndakati handizvinzwisisi zvaitika. This is the first time kuchechi tinoenda tichizoti pane munhu amanifesta. Handisati ndakuenda kuoteerera nyaya kuti ndizoti munhu ari kumanifesta achiti chii zvichiende zvichidini. But mwana wangu ini akamanifesta achitaura kuti ndini Joyce wacho ndiye tete warapa. Ndikazobvunza ndadaidza vana baba namai ndichiwati uyai muti nzwirewo nyaya iri panapa. Mai nini vakauya. Hapana chakanyatsa kuita chisvinu chakanyatsa kutaurwa chisvinu kusiya kuti vakanga vakungonongidzana baba tete baba mnini. Kurasa nyaya yemwana yandiri kubvunza kuti zvii mwana amanifesta kuchechi saka zvii zvinorevei tobatsirikana sei. Vakatuka mufundisi aitibatsira. Of course mufundisi handisi kureva kuti ari correct kana kuti anga ari wrong, but mufundisi akanzi out, he is not. Baba mnini vanoti pupuri vakataura kuti mufundisi ushu itsotsi ariko mufundisi wacho haasi mupenyu. Iko zvinezvi tikataura nyaya dzambuya vakashayika. Baba wakabara vanhu vatatu ava. Ndinokutaura zvimwe zvezvinhu zvakawanda. Ndandisingazivi kuti mbuya wane zvavaiita. Chavaigona kutaura ngechekuti mbuya waigona kuti kana maenda kuHarare munanonamata basi munanonamata munanodini chini. But to an extent ndakazobhilivha kuti ndosaka vaitukwa nemwana wavo. And kana zviine zviri kutaurwa ndimhai nhasi kuti mai kana wakatukwa, of course zvinoita. Mbuya waitukwa because vanga vaine mabasa. Sorry, may her soul rest in peace, but vanga vaine mabasa. Nhasi uno vanga vaine mabasa avaiita. Kune vanoti pane vavakasiyira zvinhu zvavo izvozvo. Saka ndoti tingapedza nguva tingadini, but chokwadi chezviripo ngechekuti panoda kutsvagwa zvakaitika mazuva iwayo. Inini anongobvira ndambobhilivha kuti mbuya wangu vangaita izvozvo, but ndakazozvibhilivha ndakusvika munguva yekuti ndosaka vanga vasingadi kuti vana tiende kumapostori kana kun'anga. But inini handidi kunyeperai kana mukanzi nhasi uno ndiri mubvui ane bhandi, nhasi uno zvikanzi kuenda kun'anga ndinoenda. Ndinombori for your own information ndakatiturika bhandi. For now handisi kuripfeka. It has been years for as many reasons, and one of the reasons is handidi kuripfeka because ndinoziva kuti rine zvarinoreva. Zvandakataura kuti hazviiti bai zvinezvi kuti ndimboripfeke, ndikumbofamba. And kufamba kwandiri kuita handisi kudzoka kumashure. Mazuva mashoma apfuura pana mndu kusvika paguva pemwana pangu pakaiswa zvinhu kumusoro kuedza kutsipika. Mwana ari kutaura because pane zvakaitika pakuti mwana iye ashayika. Saka zvokudhonza ndakawamba muni namai zvaye Hatunyaya. Inini baba munini wangu ndakakura ndichivafarira inini. Ndichitovatora samukoma ndichitodini ndo vakandiendesa kubhodhi. I cannot take that away. Avo baba vavo ndo vakabhadhara school fees yangu from form 1, from grade or whatever, from everything he did. Ava mai avo ndo endifida kubvira. Saka I cannot take away. Ava teta avo ndaiti ndikabvurumuswa namudhara ndaienda kuGlenville ndichinoponera kwani. Patete mazuva ndaita mwana wangu kutanga ari kuchata musi wa 30 August. Saka baba ibasa rake kubvumudza izvo zvanozviita izvi hapana asingazvizivi kubvira izvino zvinotadza kuita madanha kuna baba because tinoziva kuti baba tikapa inenge iri some kind of petrol. But at the same time handidi kuti mai vashandise mukana iwoyo kuti tisape baba tisaitire madanha kuna baba.
because we are now caught in between. Sewana. I don't want to be a witness, but I would be the bad witness if they asked me to. Because they have dragged themselves kuti vauye panapa. Kuti titaure zvinhu zvawachi uya achiti zvakati uya achiti zvakati, but taakuzvitaura nemuto kana zvichireva kuti zvakati hazvifaniri kutaurwa kuna mai kabva ndega ndinyarira zvababa. But both of them, I'm not saying kuti any one of them is clean. Neither am I saying they are dirty, but they should not drag them. Pane munhu ataura akati baba mai wako ashinga kuunza nyaya kunoku wadii kuti nyaya dziperere kwavhunguru. Saka yauya kunoku, okay fine. Yakwamuri mazvita. Right, pakanaka. Inini chinonyandorwadza age yenyu. Makore amutaura ndo makasangana. Ndasati ndambozvarwa kai. Saka munofila sei kuti mwana angasati azvarwa pamama akudanana ndiye ada kugadzirisa ika. Munofila sei kuti pamakatanga kudanana nekuenda koshanya mwana wamuda kuti agadzirise iye angasati atombogadzirwa, akasati atombobarwa, asati atombozikana kuti chazouya. Anditi ndinoita kakubatikana because I am expecting kuti by this time mune mukomana nezera atosha mukomana anokwanisa kunge ari age yangu kana kuti tosiyana mbija. Angamona kusiyana chi mbijas angamona. So tadaro anditi zvinondirwadza manje kuti by this time munofanira kunga muri kuti muri kuenjoy life. Makagadzira kudhara zvinhu zvewana, wana uri kuchengeta vana wachinga wabereki wavo, wana uri kunzwisana newabereki wavo, wabereki vari kutamba nevazukuru. Makadai so wamufunga kuti mwana angakupai muzukuru muchengete ndiani kana kuti mutambe naye? Hakuna. Because mwana munhu wese anenge akufila kuti ndikaendesa mwana wangu ichaidha achatekwa advantage nambuya kana kuti nasekuru. Murikuona nyaya ndizoto. It's bad for your age. It's bad. Inini ndoti kana muine dambudziko mumusha anditi people should learn to sit down. Matambudziko oenda patable apo vanhu votaura nachokwadi zvogadziriswa nenziya zvinofanira kugadziriswa nazo zvinozofamba. Kana iri nyaya yekuti bambo kama akashaishira mai wenyu, ripai mai wenyu, wana ugare zvakadii zvakanaka. Kana muri kunzi mai wenyu anga ine zvinhu zvake zvaangainazvo andizvo zvamunoziva inini pari kunzi pane akasiyira mumusha anditi ngazvigadziriswe zvinhu izvi zvokuti zvifambe zvakadii zvakanaka. Mwana mumusha wagare zvakadii zvakanaka. Because ukazwa zvokutaura nemwana uyu it means kuti once upon a time mumusha wamambori nechipisi wanaiwirirana zvinhu zvaifadza, but all of a sudden zvinhu zvavo zvadii zvinhu zvachinja. And it's not ndoramba ndakataura vanhu vanouya kuno, it's not about being the winner kana wauya panapa. It's not kana wauya panapa toda kubatsira kuti kana wadzoka ufile kuti wabatsirika, paite change in your life. Ndozvatoda chireni zvekuti ndiinda sohwina ndina to me hapana zvitauri chiro. And even wanhu vakuru vakaita sei talking about an issue that happened in 1966 kuti chinge chiri kuzi ndiro dambudziko wai nhasi tiri kutambudzika tiri kunetsana. 1966 that's 34 plus 25 59 years. Wanhu wangani wafa wasitadzosvika 59 years, but mimi mablesswa namwari kuti ndisvike paage iyoyo kupfuura. Munoziva here mudana kuti pamabva kudanana kusvika izvi zvine 59 years, meaning kuti this coming year you are celebrating 60 years muno marriage. And because of that you want to spoil that day.
nenyaya yekufa yekufarira demo, nenyaya yekusagadzira zvinokwanisa kudini kugadzirika. 60 years wana wenyu ndo vaifana kunga uri kuhostai somewhere kuti matisa 60 years and celebrate that day with them. Muzukuru achata muna August. No, don't understand, mama. Because it's not about being correct. No, it's about finding a solution to your problem. Those are important. Because ukaona mukadzi ashinga pekuti zvakuda kuti ndiende wangu kune vanhu waziva haunyange zvanga usingazivi, it means she has been in this soup for a long time. Zvokuti bambo kana mai wenyu anesaya zvakasiyana kutaurirai handisi kuti muite honor that. There's no way you can try to dodge. Yes, you can try to dodge, but at the end of the day, if it is not resolved, the issue yakuna mayenda akuna, as long as the issue na mayenyu musina kuresolve akuna. Yes, Parasaro pamati hama dzamai dziripo dzingadai dziripo paine 1 or 2 achitaurawo sekuti pane imwe problem yakaitika. Tofunga baba Mukotsanjera vanoiziva, ndivo vakatisolvera nyaya iyo. Mai wedu iye mai wedu wandiri kuzi ndakatoka wazvo vakaaprocha madzimai vangu. Tine traditional mazvitsumbo aya ana sekuru ngati huta zvimapanga zvekare. Zviro izvozvi izvi ndakapiwa ndakapiwa kuzvichengeta pakashaika wa baba mukuru wedu. Ifunga munun'una wangu iye ari apo anozviziva. Ndakapiwa tese kumba kwavo tikauya ndikazviisa mukicheni mumba, ndikazozvibvisa mukicheni zvakuabviswa nemumwe hama yedu angobata mukicheni. Hamuna zvomuitawo kana muri kuti anga akuabvisa anga ari kuita sei? Anga tamba he was a teacher. Akusvika nokuti ndakasvikira mukicheni imomo aturura iwo masumo ehuta iwoya akuvhura zibanga iroro acha ndakamubvunza ndikati muri kuitei? Zikaza ndiriningisa hangu. Saka ndakatora giya yese iya ndikaisa makakiwa. Saka mai wedu manje akaaprocha madzimai wangu kuti zikazi mwana Muroora, tinasvika ringi tichichengeta zviro zvana sekuru? Zikazi no mama tidini wa mudzimai wangu. Zikazi ndafunga kuti ngazvitsve zviro zvana sekuru baba wangu. Kwanzi ndafunga kuti ngazvitsve. Ava vanhu semunhu aiwirirana nani naamwene wake vakatora key. Zviro zvavo zvakakiyirwa. Vakatora key katanura zvitsvimbo izvi, mazvitsvimbo aya nemahuta zvese. Kwausiya baba wangu ini akanipawo huta hwawo hake, asi hwakasiyiwa imomo. Baba wedu akashaikawo. Akutora vabva vakinura kwautora zvi. Ava ndivo vakatora mbuya guti mai ono madza anga akagara a distance yokufanika zvakaita apo pavharanda. Wakaita hand over. Kanzi zviro izvi hambai nazvo. Ava ndivo vakata kuenda kuchechi, United Methodist Church, kokonsulta mufundisi anga ari secretary pastor. Zikazi tauya nezviro zikazi zvakanaka, tenge parafini tizvinamatire zvitsve, zviro traditional, zviro zvana sekuru. Sure. Vakabva vaenda zviro zvanamatirwa zvese
parafini ndombo yesekutsva. Saka ndaitawo vanhu vozozwa manje ukama iko ukama iya zikazi zviro zviya zvakapiswa, tsvimbo dzana sekuru dzakapiswa nani kazi na gogo nemuroora. Saka ini unfortunately ini ndayo vakandifonera ozvo ndakabvira kuramba kuti ai mai zviro izvi takazvipiwa tisapise totanga wawo vamwe vakuru havana kanongondito kana undifonera kana kuita consult kana takatotanga kuti tongesa dare manje inini neukama. Iwewe wakasiya tsvimbo dzana sekuru dzichipiswa nemhaka yenyu. Tikati ewe ndapota ini handina kana kumbokonsultwa. Saka zvinotodini? Takaenda kwababa vanozi Mukotsanjera. Baba waya wakatibatsira zvinhu zvakanyanya. Ndinotenda baba Mukotsanjera. Shuweni. Wakaita idiko kuenda out of the way kutibatsira kazitenga dzimwe. Sorry. Kutemera Tsvimbo. Zvinondirwadza. Zvinondirwadza. Saka takaenda kwaMutare. Replacement yakatirwadza. Munun'una wangu yakatengesa Hondo. To replace tsvimbo idzodzo. Mataura chaikanaka uchigara ipasi itsoke. Baba machitaura chaizvo kuti musemusha zvinhu zviri kunetsa. Because nyaya dzenyu dzakawanda kuti 1 mapisa tsvimbo dzemusha, 2 kuna gogoko akafa achidini achicomplain. There's a lot chinhu zvabva nichimbotaura izvo. nyaya dzina ndisikati kudzipindira idzi pamwe pacho ndaiti muvemene mukadzi sekutaura kwaita mwana musha medu ndozinomeni muti musha medu maamine runyararo sheberachi aifukidza zvakawanda. Musha wangu wakachengeteka. Uyu murume wari violent, very violent. Ndakadzikwa pamusha inini pakafa mai, ivo vane musha wavo vari parutivi. Vakatosvika pakunditi handichada kuona nanhasi pakutoita padongo, handigoni kutsika pamusha. Ndikangozwa kuti ndasvika pamagurosa anobva aenda kumbotanga arova teku handirari. Vamukotsanjera pavakauya musha medu vasida kugadzirisa musha medu wakati kurei nevanhu vakawanda uripo. Murume akatoudzwa kuti une ngozi yamai, pasari pangozi iyo mumba mako haugari zvakanaka. Akaudzwa nemukusanjera akapenga akada kutuka mai. Saka nyaya yauya namai guru yekutuka mai iyi yanaka nekuti yavhura zvakawanda. Takuchitaka kuzoona zvimwe zvatatisikazivi. Taitosha kuti mukoma violence iri kubvepi. Uzozwa kuti iye kuti wakadhonza maiguru. Wakaroorwa ndiri grade 1. Handizivi kuti masoko ekuti ndikadhonza mai ndaitovaona samai wangu. Uyo akazvarwa ndiri grade 2. Ndaitomuona semunin'ina wangu. Tichikura tiri pamwe chete pamusha ipo paya. Kusvika uyo adzikwa nababa wake uyo Mutasa. Ndikamutora ndikamuchengeta ndikamunyoresa kuchikoro tikabatsirana kuti awane basa aite zvaari kuita. Uyo asikatodi kundoona mukoma wangu achitoda kudya mari yemwana wangu. Ndichiti aiwa mwana ane form 4 form 6 ngaachipedzisa aite zvaada kuita. Saka nyaya yekuti ndakadhonza vaya inotosheka inotosekesa. Ndosaka ndakazoenda nemukadzi wangu ndakadhiraivha kubva kuHarare kuti da unozwa mukoma namai guru kuti papi panotaurwa nyaya yakadaro anga atenderedza kumusha mese kuti ndakaripa mudzimai wangu. Ndimai wangu shukurudzwa kwaunoita namukoma wangu kuti ndinotorwadziwa.
ndichitovati vakomana ivava zviri kuita baba wenyu kuna mai wenyu imwe ngozi yatakuwedzera pamusoro pembuya iri mumusha yakaitwa nababa wenyu imwewo kuti mai vakufuma wasipa. Saka nyaya itaikumbisa kuti dai aigona kuti uyu agarike naye pazuva chokwadi haataurike naye kana mukazoti kunoitwa dialogue nemurume uyu no akava nematemo mairi ezvo zvakunyeba kuti naiwezva mudini akava nematemo 2 ndobati iwo rako iri rangu ngatitemane ini ndatatouya nemudzimai wangu kuti ndida kunogadzirisana kumba ndida kugadziriwa ndiuyo ndigare pamusha zvakanaka anombotanga atora kabhuku ndandiri offices ngatinyore mafacts ava avura vanoya netuma demu iwe rako irangu iri ngatemane tiri kutemaniraniei mwana munhu wani ndauya pano peacefully kuti titaure nyaya muti ndakarepa mudzimai wangu akundinetsawo kuti unodanana namaiguru nditsanangurirei kuti zviri papi ndichazii gore racho ndakanga ndaenda kumalawi aenda ndiri kuprimary imba yarutaura ngasati atombowaka asi ndopo wakabata mukadzi haatozivi zvakaitika rini arutaure izvo. Saka nyaya iripo mambo kana magona kutibatsira uyu murume haangarike naye pasu musaone his cunning zvaari kumunyepera kungosvika pambapo hapararo ndichokwadi haasi munhu kwayo uyu musanyeperwe nezvaari kutaura achinyepera kuchema macrocodile tears uyu mainheya ndirihandadzaya baba ana upenyu hwedu takakura tichigara zvakanaka kuti zvizochinje kuti tichiti waziya kwake zvakatanga kuuya kwakaita baba wapenjenwa pamusha ndo pakatanga kuchinja upenyu kuchazvakuona kuti upenyu hwachinja hongu ndakanzi mwana wakamanifesta achitaura kuti tete asi uyu recently wakabva kumutaura kuti tete aya ndokumbira ruregerero wakandikumbira ruregerero akati hazvisiri izvo zvakaitika pakakotseka mufundisi wakanga achitiitisa izvozvo takatoenda kumusha kwake takatozi nemunhu wakatibatsira endai kumusha kwake munoona zvinhu zvaakaita zvikasi ndimufundisi waitifurira tete ndiregererei ndida kutoenda futi kuna bamunini kokumbira ruregerero zvinhu zvakaitika izvozvo handizvo nyaya yetsvimbo zvikazi tsvimbo ameno kwamakamboenda mama wakamboenda maiguru wakaenda kumukwa wakambonoudzwa kuti iwe uri muroora wakapisirei tsvimbo dzemusha mukwakutu iwe uri mukadzi wekwamubango waifanira kupisa dzekwamubango kwete dzekwakutu wakapisirei tsvimbo dzekwakutu wakataurirana kwawakataurirana zvise ndakaudzwa nemukomana achinitaurira akati takabva tatoudzwa kuti endai kwamufundisi wakaenda kwamufundisi mufundisi wacho atoriko wakazi takatosvikako iko tikatautaura naye tikatoda kuti waitipedzera nguva kuti tisawirirane mumusha izvozvi zvaada kuti mwana wake waada kuchata wako akandikumbira ruregerero akati tete ndokumbira ruregerero zvisi zvakaitika isi zvangu akaenda kuna bamuna akanokumbira ruregerero ndokumbira ruregerero bamunini zvise zvezve zvakaitika hazvisiri izvo zvaifanira kunga zvakaitika zvinhu zvataifuririka nevafundisi vachitifurira saka iko zvinei zvingatidzokera upenyu hwedu pamwe chete tiwirirane wakuuya mudzimba dzedu wakuuya mumba mangu wakawaida ngatisarase nyaya tete kana ndati ndinoda ndakakumbira regerero musarase nyaya musandigunguri ndanga ndirifunga kuti garai pasi nditaure ndanga ndirifunga kuti zvimwe pamwe mauya kogadzirisa nyaya tete ndakakutaurirai kuti nyaya iyi yandiri kuuira kumba kwenyu inyaya yemwana wangu ari kuchata. That's number one. Nyaya yemanifestation yemwana wangu haina kupera asi because of time yafamba ndikakukumbira regerero kuti ndakakudzingai panhamo. It doesn't mean kuti makabva panhamo mukati apa handipo muchinongedza bhokisi remwana wangu anga ashaika kuti apa handipo muri kundibata zvakanaka. Saka ndakakukumbira regerero because muri kuti apa hamupo asi mune zvimwe zvinhu zvamunoziva kuti hazvina kunge zviri right. Saka musamhanye henyu kunoti ndakukumbira regerero. Musandimhanyirire.
musana manyire dzikamai kunyatsa kudzikama chaiko tiri kufamba tete murundizwa good taurirai machangamire nyaya yenyu asi musamhanye kunoti ndakaenda kunokumbira pauni ruregerero rwandakakumbira pauni ruregerero ndakataurira kuti chishanu mwana achishaika Saturday vanhu vachichema, Sunday vanhu vachichema, Monday kwakuda kuuya kwandibata maoko pazororo kunhingirikini. Ndakaramba iyi. Saka taurai nyaya ndirembere nenyaya. Ndiregerere. Nyaya yakatomboya kuchechi. Kwangu inini mufundisi andibvunza mufundisi watokuda mumusoro maso. Tibva tagara pasi tiri inini nababa naNS tikatonga nyaya yacho ikoko takatitonga takatomboigarira pasi zvikazi iyi nyaya iyi namufundisi nandiikwanisi bai endai kumusha munogara pasi semhuri mugadzirise nyaya dzenyu azwa mazitaurirwo akanga aitwa because mufundisi wakatibvunza one by one magariro acho saka tibva tasvika pakuti zvikanzi endai kumusha kwenyu munogara kumusha munogara pasi mugare pasi muri semhuri. Saka ipapo hatina uzombo ndopakabva paenda ava wachibva wanabatirwa demo vatinamako ini ndakatobvawo kumushowa kana iti nyaya yedemo havo vatotaurawo zvekunyepa vakandibatira bhemba ndatombozama kuti ngatigarei pasi tikurukure tiri semhuri tikana tisina kutanga tauya kunoko ndakati ngatigarei pasi kana zvichibvira kuti tifambe ngatifambei asi mukosanjera achitaura tiri semhuri yedu isusu wakandinongedza akati muri kunyepera tetawo muri kumanyepera zvese zvamuri kutaura mamusimboedu mese vanga varipo asi havana kuuya baba vakazi muri kunyepera tetawo zvese muri kutaura tetawo havana kana dambudziko mangwana muchazovaripa tetawo akafa munovaripa zvamuri kuvanyepera tetawo havana chaunoziva maererano nezvese zvamuri kutaura zvikazi namukoshanjera muri kuvanyepera avo ndibva ndazi garai ine pasi ndikagara pasi zvimwe zvacho zvinongozouyawo zvekuti hauna kwanisi kupikisa asi unenge uchiona kuti mwana unofunga achizi wamanifesta dhimoni asi wacho hauna zvaunomboziva kuti zvafamba sei zvikazodini chendongozongozozi mai venyu vairoya handiziva akaudza baba pegi kuti mai vedu vairoya zvakabva kupi hatinyatsomboziziva takakurawo tiri pamusha maybewo ndo zvinoita mumamisha zvinoratidza kuti nyaya iyi is bigger than kana wakaitarisa because mune maissues akawanda arimo mumushauri ari kungosiyiwa achipailana asingaatendwi which is wrong. Chamuri fanira kuita izvozvo handiti makatomboengeja mukusanjera akakuitirai the first stage second stage handiti akakuudzai kuti mune ngozi yamai then akuudzai kuti mibambo mune ngozi yamai mukaitei hapana handiti imi mukaudzwa kuti mune mhosva yekupisa tsvimbo dzekwani dzekwavhumba mukaitei handiti akamona dambudziko renyina mwina akamurora kuti mururamba muchiti pamusoro wamukotsanjera apo wakauya apo wakazonongedza babava kuti une dambudziko ramai ndipo wakabva wati tipei tsvimbo izvozvo izvo tione kudii kudzigadzira kuti dzione kudzokera mumusha tsvimbo idzodzo dambudziko retsvimbo ndekuti tsvimbo hamuchadzigadziri muri mega muruzwa tsvimbo dzakuda dzinza rese wanga varipo wese wavhungunu wazukuru wamasai akamona zvinhu zvautaura kuti imi muri 4 kudai hamuchati kudzikwanisiba tsvimbo idzi dzakuda kuti newamwe wasipo wasi part of your problem wange waripo because wane chekuita futi netsvimbo idzodzo saka tsvimbo dzakashatira chinhu wani tsvimbo dzakashatira kuti painogadzirwa tsvimbo idzi uchipi wakaneri yedzinza ine zvakawanda zvainodini zvainotaurirwa tsvimbo iyi ani zvainochengetedza senge yangu yakataurwa kuti uyo akauya nedemo rake haakwanisi kunditema ndiuye pangu ndikona ndavana zamuresa bvanyarara aiwa ndinoza kupa example yekuti itsvimbo yani yangu itsvimbo yechi yeumambo
tsvimbo iyoyi ini ndikafumawo ndisipo pano chaiita sei, pano chaipiwawo tsvimbo iyo handiti. Asi tsvimbo iyi yedu iyi zvaisingadi chinhu chinonzi ropa haidi. Mutemo wekutanga haudeuri chii ropa, ndio mutemo wekudini wekutanga. Ukaibata iyi wakadeura ropa unongoona zvinoitika, wanotonga wega waridzi wechii wetsvimbo. Ndosaka ndikuti tsvimbo is not something chiri easy kuti ungoenda kumusika kosvika wotenga tsvimbo iyi kouti yako zitaturika tadzosera. No, pane zvakawanda zvinotofanira kuti muite muchitokumbira ruregerero. Panoda chikare apa yotodika zvokuti munoenda kumethodist, that's something else. Munofanira kutobika doro rekukumbira ruregerero rezvomakaita zvetsvimbo izvi, motaurirwa zvekuita netsvimbo idzodzo, mozodzita kouzodzichidzosera padzadziri. It's not just like going to the shop wotosvika kugusa kubva kutosvika kutotenga tsvimbo kwaya kotsveta, zvakasiyana. Dzakabikirwa doro. Izvi zvamakaita izvi andika ko yambuya yambuya haufa tomboti iri patsvimbo tsvimbo idzodzo hadzina dzakabikwa doro asi hadzina kuzopiwa kuti dzichengetwe zvakanaka. Iye zvinonzi dzakapiwa vana vaduku, dzimwe dziri uko tozwa iye dzimwe dzakumozambiki. Haiwa ndakamona duta. Saka kana tsvimbo yakuti mweru dzichiri tsvimbo ndo zvacho zvinosiwa. Kana tsvimbo kadzinopiwa munhu ane zita remusha nguva iyoyo ndiye anochengeta zvo. Kana iye asipa zoitwa pass on to the next person. Saka dzakazobva kwamuri sei kana uri mukuru. Pakugadzira kwatakaita baba mukotsanjara wakati tsvimbo idzodzi iye zvinezvi taakuda kuti dzichengetwe one tochatsvaka munhu anozodini watinopa. Saka in the meantime ngadzichengetwe newana, zikapuwa mwana aripo mwana wamukoma ndiye mwakazandikuti iyo iprocess process yacho yakapera here yanga isati yapera. Saka pedza iprocess chinhu chiende pachii chinhu chiende pazvimbo ndo kunonoka kwatiri kuita mama. Right. Then imwe futi yandiri kuona ndikuti guys, let's forget about the past. Tikaramba tiri kudzoka kumashure tichifunga zvatakaitira pamashure hatina kwatikuenda. Tarisai maproblems aripo iwe, have those problems solved, andika then motaisa mberi kuti kumberi kwatiri kuenda tikuende chakudii. Wezi mukaramba muri kutaisa kumashure hapana chamunogadzira. Mazwa bambo, imimi bambo ndimi baba wemusha. Baba wemusha akatanga kukwira mugomo wamuwese wanozodini. Kana muri mi baba wemusha mukatanga kukwira mugomo kowana wese wozodini. Behave like a father. Muruzwa bambo. Kana maishanda muri jedigari kana mari mujedigari mujerigari ati kana mamuri mujerigari andika hamutori ujerigari kubva nawo kubasa kuyamba andi mapa pension bambo zvekuchati mutori munhu muda kutora statement kuti wakaburi kubasa zvakapera bambo achadzoki futi zvakapera bambo. Behave like a pensioner. Ichiite zvepamusha mugadzirire chii musha zvamunoita zvokudzingirisana navo nematemo bambo hazvichaitwa. Kana ivi ndakakutarisira here mungafuka kuti muningi nei mukamudzingirira nedemo anomira ndiari muri dzuu muri dzuu muningi nakandamira imi mamira kufunga kwenyu imi marodona ndiani atinga muri kuona ndiro zvimwe zvacho chingori chinhu chasara muchii mumusoro mupfungwa chachijairire asi hazvichadii hazvichashanda. Yes, you used to be bouncer, maita pamamuri chaiye maitozikana asi zvakapera baba. Ngazviite sinking kuti hamusiri uya mamunhu atarisana the last 15-20 years last quarter yechi yeupenyu kuenda kubambo hamutadzokibo makore amakaya akawanda kudarika yamasara navo. Ndane 80 years. Man 80 years. Kana mwari akukomborera ipi chasvika pa 100.
Anditi pamwe pacho munototadza padini pasvika ndosaka kuti kwamakabva ndokuchi ndokure bamba pamakuenda padhuze pamakuenda padhuze apo maamutime yekugadzira legacy andizvo maamutime yekugadzira chi legacy bamba kuzi wazukuru wazoti murume uya dai mwari akambotipa dzimwe 5 years murume uya akazodai zviri positive noti kuti vanhu vari kufura paguva rako mudhara vanobanda woti vakomana munurumu anovona mudhara hauna chaunonge wagadzira hauna chavagadzira akamugona ukaona kuchizi unotangaenda kumwa chekucheku yo age so mudhara isu tuti pasi nemadrugs kunyepa kwaanga ari kuita mambo unomwana chekucheku abuse. Then if you are abusing drugs at your age, at 80, umatumbwa tu. Urupa message ipi kwa zukuru wenyu. Message yamukupa kwa zukuru wenyu ndiye kuti chii. Kana muri mwacheku at 80. zvimwe zvekungofabricata Hapana fabrication. Hapana fabrication. Ndinokuziva kamda wakangana kuti akasangana mushopu yeblue pump. Urutondera here kuti wakakusangana mampita. Paitengeswa nemukomana shenja ari kubva dhabhawa rake mushenja. patakaonana Takaonana handisi? Tatakaonana handisi? takaonana Mukatenge ndi paside pay. ndakatenga Saka musatinyepere pakuti mudhara idini mudhara takautana mudhara idini ndiri munhu wamwari urikuya mudare mukuda kunyepera zvinhu zvakaita ndiripo baba vanonyepa ivava akamwana mudhara ndiri pasaidi pako wakapfeka wekiteblu uri pasaidi pangu tikamuonesana ukatenga chekuteku ndiri uri pasaidi pako ukatanga umwe uri pasaidi pako mushopu yeblue pamupita yeiri torara nayo saka pandunyepa nebaba wari unyepa ndiana bambo musasoda mukanyepa udaro 80 bambo kopa mamwe ne25 ngatisadaro ngatigare pasi saka ndaukumbira tete I think pananga ndiananga ambotaura nenyaya yekuti chine chiuda domestic remedy chiuda domestic remedy kuti let's go back, let's sit down as a family and ngatiburisirane zvinhu zvese zviri kunetsa mumusha and make sure we attend to all those things. Let's not leave these things really healthy. Kana isusu zvandikufunga pamurigara meeting yacho kuti murume uyu asasimudze demo anditi ndinokupai munhu anenge ari muso wamushati padhete kuti musangana musi wakati tipei dhete iroro tikutumirai munhu we make sure all those problems are solved apera. It's not good kuti mukomana he's trying to make a living and he's trying to enjoy his life asi otadziswa nemi mama 80 nozwa mudhara mwana uyu akadziswi kurarama ba nekuita kwenyu is bad. Hamuzwi here kurwadziwa kana mwana achindine 13 years ndichiita nhekwe 13 years ndichiita nhekwe yakuma 30 years takatombofamba naye izvo izvo imi makafamba nevejeko asi hapana pandambozwa mutu ari makafamba makafamba nevejeko ndizvo ndazwa mutu uyu mukomana wenhiko andinombozwa mutu ari makafamba anoramba kufamba takamboenda kudarika kwachigodora anoziziwa uyakanga izvo zvizvi ari kuti tine mukomana ari kuti tine angaine same problem yechi yeuyeyo yenheko iyo izvo zvaitinga head warrant wakatobatsirwa anobatsirika mukomana asi chida kuti abatsirike ndizvokuti imimi itaiwa nokwawo batanai mubatsire chii mwana iyo mukazwa ari kutaura musafunga kuti chiba it's not new
nhiki iyoyo pane zvairi kutaura. Saka itsvagei irapike, itai zvairi kuda mwana aite free. Murikuzwa here bamwe? Zvokuswera mutsapi muchiwedza tsvimbo nembezo zvomuri muta chimbomirai, chimbaitai zvokuti vanonakirwe neupenyu. Murikuzwa here bamwe? Right, I'm giving you 1 week. Ndoda kuzoanza mauntora kuti murikuita sei, murikuenda kupi. Murikuzwa bamwe? Ndikuti 1 week munofanira kuve muchindotaurira panapa kuti murikuita sei. Ndoda program yenyu muchibva panapa 1 week. Ndoda ndinoita follow up, kana musakatonditaurira kuti makuitei after 1 week ndichauya ndizwe nyaya yekuti mukomana uyu nyaya yake mapapi nenyaya iyo. Imimi mwavandipawo program yekuti nyaya yenyu makataurwa kuzi mimi mai mune zvamakaitira mai mapapi nenyaya iyo. I also hear kuti munin'ina wake vanofanira kutanga kuti ndikwiyo. Vakomana vangu tu vechiva nenyika. Zvinofanira kuti zvizikanwe kuti chinhu chiri genetically connected, or if not chiri chedu izvi ngachikadzidziswa kana chiri chedu, because if yes madoctors achitarisa achishaya, then it means kuti ngatichaite the other chii ngatichaite madha, because kuchiwano nipi iriko titizana kabo kuchiwano nipi iri chii iriko, and because tikaenda takutarisa nyaya dzekumadhokta handiti munhikwi iri kutaura kuti chii pane parukukata handiti munhu kana achifema what is simulimizi kuti pane paita sei parukukata inini yake pulse yake is not ndosainzi hiccup iri kutaura kuti pane chii there is a break in the normal system, and saka pulse yake is not consistent, it's not and zvafanana nekuti kana chigayo checho pano andika chinosvika pekuti chinotanga chosvika kuti pane chi titese pamwe kadzirisai zvinhu izvi. Saka ndikupai 1 week. I want to ndoda results. I want my results from issues and ndataura matete mangani tete ndati ma issues mangani ndati yeni yambuya yemwana yechi yetsvimbo yemwana yechi yemuni. Ndoda maanswers in 7 days. Kana musina ma 7 days, I'm making a follow up. Right, thank you. Andy.